Hello guys, so kushingamedza mishonga chenyu chamasecret namaconfusions dzitandinoita iGlory, and welcome back to this episode. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. I hope you are having a wonderful afternoon. Kodakazotumigwa zvetakazopuwa Stanley neyekudiaspora vaona kuti mwana uramba wotambura zvo kwai mwana irozigadza rino asi alright guys, tisati tapinda munyaya yedu regai ndingombera kuregerera kuti ndokumbira mundiregerere nekuti ndanga ndisiri kuposta. I see kuti vamwe vazhinji venyu makatravela in maanalytics akuratidza kuti vazhinji venyu hamusi kuona, ndosaka ndangoti rega ndimbozororawo. Let me just take a break because I was also tired. Takaenda kuevent we called vatete venyu vakaenda vakanopresenta an award the diaspora team imikani mukundiona here kuti ndakachena kwazvo. Takaenda zvakare navo bangu varipo vatisapota zveimikani zvakaoma kana. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Vatete makasimba here? Ini ndaiva neruoko rurefu, mbavha chaiyo yemandiriri, ndairura muzvirugu zvevanhu chide kisimusi new year yatakatarisana nayo iyi. Ndipo pandaita zvinogara zvakadaro sekuti ndiko kwaiva nemari, kuriko kunofamba vanhu zvakare kuenda kunzvimbo dzamafaro. Saka isu vanotora vasina kupiwa tinenge tine mukana wokuraramawo. Ndakazviita kwemakore zvekurarama nekukumbirira mwoyo, kusvika umo musi gava rakadambura musungo. Mugoona mwoyo wangu musiwo wakada kumboti ndisiyane nazvo, asi pandiri chaive chabaya chikatyokera. Vele chinonzi regera ndechiri mumaoko, chiri mumwoyo unofa nacho. So vatete ndakaita nyawa ndichipinda pamusha pavamatsa. Ndakatosvika nekuti kokoko ive pano musati rwaiva rudo kusvika uchimhorosa vanhu kwete, asi ndaida kubata chokwadi chekuti hapana vanhu here. Vatete ndakaringa kurudyi tikarunga kuruboshwe, mberi zvese neshure ndikava nechokwadi chekuti hakuna munhu ainge ari payadhi. Ndakasvikomhitsura sheche yairarira mazai, ndiyo inenge yakanaka, inenge ine mafuta. Zvainge zvandiitira. Ndainyatsozoichekerera hanyanisi nematamati, woti huku yechibhoyi haidi kuvhiringwa netwakawanda-wanda. Muto wacho waizokora zvawo wega. Sezvo mudzimai nevana inge vari kuholiday, ndaizoseya mazuva akati imwe ndaizoshashika pamoto kuti isashata. Chisaidhi haso chaidakadza mhani. Ndaive ndakanyepera mai Pamela mukadzi wangu kuti ndaive mahobhu, ndaishanda usiku, saka murungu wainditenda netomunyongo twakasiyana-siyana. Izvo kwani dzaive nemadzoga-dzoga, ndaishanda vanhu. Vatete ndakanayisa kauku kangu kwakubika sadza rangu kwaunyatsoozvimonza. Ndapedza ndakasaridza nezigapu ramaheu, ndikanzwa kuti mwoyo wangu urere apa. Kutora chitanda kunon'ona zvangu mazino angu ko ndaive ndashandazve. Ndakavata handina kana hope dzakaipa dzandakasangana nadzo ini. Izvo kwani vamatsa vane chikwere chandaigarawo kuba huku vaiziva zvavaiita. Vatete ndinoti vaiziva zvavaiita nekuti dai mahora ndakasangana nawo papisi yehuku yandaive ndakasasika ichiripo, ndaitora chipisi chainge chasara ndonokumbira kangamwiro. Asi vakanyatsomeka sure kuti panosara pasina evidence kuti vagondiita ambushi. Ndakalaza huku iya vatete ikapera kuti kuita kupwanya zvese nemabhonzo. After 3 days ndakatanga kunzwa kuti pane zvaminama, ndoita senge ndakafufutirwa, chero hazvo ndaienda kudondo zvakanaka. Vatete umwe musi ndaienda kundari, ndakangotanga kuita senge ndiri kukwengwa mudumbu zviya zvinoita huku. Vatete vanenge ndava kutosekesera zvinoita huku. Vatete vanhu vaiva kundari vakati mwanda kutiza kuita chitsoka ndibereke. Vakati yuwi ishura hwai iri, munhu orira kuita kunge huku. Chokwadi here? Masikati machena, zuva rakacheka nyika. Apa chazvakaipira ndechekuti huku yandakaba inodhisaidha kuita mashiripiti ayo pavanhu, kuita senge rikundimukira ngozi, ichichema vana vayo vayakasiya mudendere. Ndaona nyaya yakwira makata, ndamukirwa nengozi yehuku. Vatete ndakafunga kudzokera kwatakatangira nyaya pamusha pavamatsa. Ndainge ndazvipira kubuda pachena semhanza yembudzi inogara iri paibve, kusiri kufa ndekupi. Vatete ndaiva ndatopiwa zita remadunurirwa, zita rokuti vamahuku. Ndakapeta muswe wangu ndokunyadzisa kwazvakaita, ndikaenda hangu pamusha pavamatsa ndikataura nyaya yangu sezvainge iri. Vamatsa vakarega ndikataura nyaya yangu yose, vakanditeerera. Zvakazoita next zvakandipedza strong yose. Vamatsa vakarambisa kuti vainge vasina kubirwa huku dzavo dzose dzainge dzakakwana.
vatete ndakaramba ndichingosimbira kuti ndaiva ndaba huku, ivo vachingoti hapana huku yainge yabiwa. Takaenda kuchikwere, zvechokwadi huku iyi ndakaiwana iri mudendere, same color, same everything. Yaitonditarisa netoking eye riya rokuti waifunga wakangwara ka. Chapfuwa navamasa chii chaizvo, ziso randakatariswa nehuku iyo haasiwo matarisiro anofanirwa kuitwa nehuku, kunge yaive nemapersonal issues ayo neni. Ndakaona huku iri mudendere, ko yairapa ndiri chaiva chii chabvepi? Kana ma1 ava kutanga ndinozvinzwa nemudumbu umu kuita senge matumbu ari kumarwa neukumbo hwehuku, ndochiita hangu, ndochitanga kuita hangu sehuku. Kuripa ndinoda uye handichabi zvakare, asi dambudziko mubirwe ari kuramba kuti hana kubirwa. Mukati hakusi kuda kutaurisana here huku. Zvino pamai Pamela pavari kudzoka kwavakaenda, vakandiwana ndichiita sehuku, vachabvunza kuti ndizvo zvatava kufundiswa kuchiobho zvekuita sehuku. Ndainge ndadherera vamatsa ndichivaona senge vari simbu, izvo mudhara uya akatakura kurema. Saka vatete ndanyora ndichikumbirawo kuti kana kune vanobva kwachati Kobo vaindewo neni vanondikumbira ruregerero. Ini zvaizvezvi upenyu hwangu hwakaita manyama amire nerongo. Wenyu akaba huku, ndinotenda nerubatsiro rwenyu. Saka mukoma, mazvinzura moga mukoma vari kukumbira kuti tinge tichivabatsira. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete? Vatete baba vangu vaive vakabata mushonga yakashatisisa. Baba vangu nyakubereka vaive vakabata mushonga wezveurombwa. So pavakasiyana namai vangu, zvechokwadi vatete takakura panyama nepamakore asi tichingori vana. Baba vangu vakasiya vataura kuti vana ivavo vacharamba vari vana, uchavachengeta kusvika murufu. Ndichazama kuti ndisatsanangura twakawanda wanda vatete, asi ndichazama kutaura kuti mashoko ababa vangu euromba ari kuti affecta sei mukurarama kwedu zvanhasi. So ndichinyora nyaya iyi ndiri kunyorawo vatete kuti kana pada zvimwe tingawanawo mubatsiri, angava muprofita, angava mubatsiri, asi asingadi mari, nokuti pari zvino mari chaiyo hapana. Mukoma wangu wekutanga firstborn mumba medu akasiya nemukadzi wake kubva zvavawira mumushina unogaya chikafu chemombe vari kubasa kwavo. Mai guru vakasiya mukoma wangu. Vatete vakaenda kumusha kwavo zvese nevana. Mukoma wangu firstborn yekumba kwedu akasiyiwa mumaoko amai. Nanhasi vatete mukoma vachiri kungochengetwa namai. Gumbo ramukoma nanhasi rinobuda maronda. Ronda racho rinobora bora panzvimbo dzakasiyana siyana. Gumbo rinobuda urwa, rinobuda ropa, inoita kunge vari kurumwa nenhuta. Kwese kwatinofamba vatete tinonzwa kuti mukoma vakagadzira kuti iite kunge kensa. Mukoma vachakwanisi kuti vashande voga, sokuti ruoko rwavo rwekwa-left harusina simba uye gumbo ravo rine nhuta iri kuvaruma vari vapenyu. Kubasa kwavo kwavaishanda, kwavaifanira kunge vakapiwa mari yekukuvarira pabasa, nyaya yacho yakangotsikwa-tsikwa zvekuti kubuda kwemari kwakanetsa. In fact, haina kutobuda mari yacho. Nanhasi mukoma wangu firstborn ari kungochengetwa namai namama. Right now vanotogara namama, mama vanorenta 2 rooms vachigara namukoma wangu. Secondborn yemumba medu, sisi vangu vaive vakatizira, vakaroorwa nemurume wavo, vane vana vavo 4. Vatete murume wasisi vangu akashayika. Sisi vakadzingwa nevana vavo, hama dzabanguru dzikatora imba dzichiti imba yemwana wavo ainge ashayika. Sisi vanorenta rumu yavo muBulawayo, asi zvinhu zvakadovaomera, hazvina kumira mushe, zvekuti pose pavanofamba vanonzi vakaiswa mumvuri wemurume wavo akashayika kuti vasawana chinobatika muupenyu. Asi nyaya yazondiunza pano pachirongwa chenyu vatete inyaya ye3rd born vatete ne4th born. Mukoma vangu pari zvino vane 35 years. Ndikakuudzai vatete kuti mukoma wangu uyu hagoni kana kutsvetsva musikana murodhi, haana kana mwana chero kupomerwa, haana mukadzi kana kubvira atizirwa mukati meupenyu hwake hwese vatete kubva chizvarirwa. Pese pavanofamba vanonzi vakagadzikwa chikwambo chemunhukadzi, vakagadzirwa nababa nyakubereka kuti pasawana chinofamba mukati meupenyu hwavo. Amai vakamboedza kugara navo pasi kuti vanzwise kuti chinovanetsa chii. Kwava kutsanangura kuti vainge vasingakwanisi kusvikira musikana kuti vamutsvetsve, zvinovaremera. Kutonzwa kuti zvavava kuda kuita hazvibudi. Vatete mukoma wangu 3rd born hashandi. Ndingadai ndakuudzai nyaya iyi nezuro, asi ndakaresevha shoko kubva kuna mai rekuti mukoma wangu number 3 akadonha pamashopusuro, vakatya kagumbo nechepamusoro pebvu.
uchienda kuchidya. Chaiwo number 4 vatete, mukoma wangu ane 28 achiri mhandara, hana anotsvetsva anoti psi, chero benzi chairo, chero nemunhu asingashandi, chero nemunhu anongozvifambirawo nenzira. Vatete, sisi vangu vanongopomerwa mhosva chero nevemunharaunda chaivo, zvaasina kuita. Hana shamwari, hana anoda kutamba naye. Pese patinofamba vatete, anonzi mukadzi wechikwambu. Kuenda kwake kunguva kunonetsa. Kuti atoenda anenge atoita zvekushandirwa, ongoenda zvemazuva iwowo zvotonyarara kuti zii. Sisi number 4 vatete, vanoti akavata pano mukamakuseni mumba munenge musingagariki, munenge muchinhuhwa kuti kutu. Handizivi kuti ndingataura ndichiti kudii vatete, asi anomuka zvipfeko zvake zvemukati zvichinhuhwa zvisingaiti, anobudisa mvura inonhuhwa kunhengo yake zvekuti imba yose inofuma yakavhara vatete. Anotomukira kuti ageze nokuti zvaanobuda zvacho hazvinzwisisiki. Pose patinofamba vatete, tinobata baba nana tete hanzvadzi dzavo kuti ndivo vari kutishinira. Baba sekutaura kwavakaita kuti vana ava ndivo uchavachengeta kusvika murufu, ndizvo chaizvo zviri kuitika mulife. Mushonga weuromba vachipfidzisa vana vavakazvara vatete. Sisi number 4 vakatombowana basa rekushanda mumba, asi sisi number 4 havana kana kupedza 3 weeks vari pabasa. Mai vakatofonerwa kuti mwana ainge adonha pabasa. Vatete, situation yacho yakangooma hayo zvekuti chero kuti ashande aende kure namai zvinonetsa, nekuti chero tichifamba murodhi anongoerekana adonha ototanga kuti ndiri kubayiwa, ndiri kutsva. Zvakawandisa zvinoitika paari zvekuti mukaona munogona kufunga kuti ane chirwere chapedza mbudzi. Izvo kana hapana paanonzwa, asi izvo zvezvikwambo zvekushinirwa nababa vako vekunyakubereka kuti urambe uri mwana uchichengetwa namai. Kozotiwo ini ndini number 5 mumba medu vatete, ndiri ini zvakare last born. Ndichikura ndaifunga kuti zvinhu zvinopera vatete, uye ndaifunga kuti zvinhu zvekutamba. Mishonga iriko vatete, ende chinondirwadza pasituation yedu ndechekuti kutambudzika kwatiri kuita uku kuri kukonzerwa nababa nyakutumbura vatete. Tete, ndiri kuona sekuti kugadzirwa kwatakaitwa nababa vedu zvinhu zviri permanent, nokuti upenyu hwacho hapana chiri kufamba. Ini wacho handina kutonyora form 4, ndakashayirwa mari vatete. Chiushuwo changu chaiva chekuti ndizoitawo magistrate, patinokuda kwemubereki aiva akabata form 4 yacho handina kuzoinyora. Right now vatete, current situation yangu ndakatizira vatete, nichifunga kuti ndiri kutiza nhamo. Ndakanyengedzwa ndichiti ndanguwanawo ndaizokwanisa kubatsira mai vangu, asi ndatozvisikira moto muziso uri wese. Zvino hazvina kumbomira musheka nepadiki pose. Pandakatizira murume akabva auya kutouya ndou kuLimpopo vatete, ndiko kwatinogara. Kumba handikwanisi kuti ndidzokere nekuti pari zvino ndakazvitakura ndiri 6 months pregnant. Zvino hazvina kumira mushe pakuti murume hashandi, tinorarama nemapiece work. Haasi kubhadhara mapiece work acho, iniwo handishandi. Chero ndikada kuti nditsvake basa vatete handiriwani, asi basa ndiri kutsvaga sezvo pari zvino zvinhu zvakatsveyama. Handina kana socks repreparation kana tauro zvavo. Patiri kugara takapiwa notice namastanda sokuti mari yerent iri kutiremera. Chikumbiro changu chechipiri ndechebasa. Mukanzwawo kunodiwa munhu webasa akazvitakura, ndinoshanda hangu. Chero kunodiwa murume anoshanda vatete, hazvina kana dambudziko. Chero vanoda kuchengetera dzimba dzavo kumusha, ndinoda hangu. Chero muSouth, chero kuZimbabwe, ndinoda hangu. Kutenga preparation, ndinoda hangu vatete. Madhezi andakaenda kumba mazuva apera aya vatete, mai vangu vakabatwa chirwere chemwoyo. Mai munhu wekuti kana takarara vanochema zvinopisa tsitsi, vanochema vanhu vakarara vatete kuti tisaona peni yavo, kuti tisaona misodzi yavo. Ukapepuka pakati peusiku unovaona vakagara pakati peusiku vachichema vatete. Ukabvunza kuti amai muri kuchemei, vanongoti ndikatarisa imi vana vangu mwoyo wangu unorwadza kuti muchazovei. Tete mai vangu vanochema usiku hwese, nokuti sisi number 4 anochema usiku hwese kuri kugomberwa neupenyu. Pekutanga ndaisanzwisisa, asi zvino ndakunzwisisa. Sisi number 4 chero mapads kana mapads hagoni kuzvitengera oga, zvose kuitirwa vatete. Akati ashande anodonha. Ndorangara mashoko ababa ekuti vana vako vacharamba vari vana nekusingaperi, uchavariritira
kusvika muguva. Vatete ndanyora iyi nyaya iyi ndine zvichemo zviviri. Ndanyora vatete kuti tiwanewo munhu anotibetsera padambudziko ratiwira semhuri. Tatambura, tashungurudzika. Vatete, chokwadi kuita permanent babies, adult kids, zviri kurema, zviri kurwadza. Ndokumbirawo kuti kana pana anokwanisa kundibatsirawo nebasa, ndatambura ini, batsiraiwo hama dzangu. Alright, ndivaperera nyaya yedu. Varongoti vari kutsvakawo musha wekuchengeta. Kana muri kutouya ndo vabatsire. Then the last thing is vari kutsvakawo munhu anogona kuvabatsira kuti ivo semhuri vakwanise kubuda mumaproblems ekuti vanhu vose musha wose vana voita adult kids, vamwe vanogwara, vamwe vane mishonga, vamwe vane zvinhu zvacho zvakaoma. Alright guys, tisati tapinda munyaya yedu inotevera, ndaida kungoti ndikurangaridzei kana muine shamwari dzenyu dzinobva kuNigeria, Kenya, Botswana, Namibia, nguvatumireiwo link yekudiaspora insurance. Hanzi we are tired, ndakatenda meeting yekudiaspora insurance. Zvinzi zvinonyadzisa kuti as Africans we are well known for kuita maGoFundMe, kusarongeka. We are well known for kusarongeka because tiri vanhu who are not comfortable to talk about zvinhu zvakaita sezvendufu izvi. Handiti kune vaya vanenge vachiti isusu tinowa kuhla, musahla vanhu vakanaka fane munopiwa mapolisi vanodhilivha. Bvisai kuhla mukati menyu meupenyu hwenyu. Handiti tirangarire kuenda kudiaspora insurance. Ndoziva kuti zvezvikisimusi sipfihilezve muri kumboita last minute shopping, but ndirege kuramba ndichikutaurirai. Before we go into our next story, ndatumirwa video namani mani vari kuti mhuri yeZimbabwe ndokumbura musupport music yangu. Mhuri yeZimbabwe, ini zita rangu ndinoitwa Vinsomi, ndinoimba afro dance. Ndinokumbira support yenyu. Ndinowanika kuFacebook, ndinowanika kuTikTok, ndinowanika kuYouTube. Saka ndinokumbira hama dzangu simbisai, nekuti kune ngoma dziri koko. Kune EP rakarekodwa naTifa kuSN Roses, rikarekodwa kuBad Company naFabo. Kune ngoma dzakanyanya ikoko, saka ndokumbira tisangane ikoko. Tete makadini, ndine nyaya yangu yandishungurudza muupenyu. Ndiri musikana nemakore 22 ekuberekwa pari zvino. I'm in SA Joburg. Ndingati chakandiudza kuno inhamo chaiyo nekuda kwezvakaitika kwandiri. Regai ndipinde munyaya yacho nezvakaitika. Pandakapedza kunyora form 4 yangu 2020, ndakabuda ndisina maths nescience. Amai vangu vakati ndinyorere masubject iwawo nekuti akakosha pakuzoshara course yekuita kucollege. Gore rakatevera racho 2021 ndakanyora maths nescience ndokupasa science dzoga, maths dzikakona. 2022 ndokunyora maths ndokupasa zvichireva kuti macertificates angu ava 3 apa ndaida kuita nursing. Gore randainyora maths ndiro rinova randakasangana nemukomana uyo anova wandakazodana naye pakazoitika mashura chaiwo akakonzerwa nehama dzake naiye wacho pamwe neniwo handitonzwisisi. Back to nyaya yangu. So munoziva imi kuti kana une masitting akawanda, nursing inonetsa kuwana nzvimbo. So I was applying nursing uku ndichida kuzozama kutsvaka chero course inoitawo polytechnic uku. Mukomana wandakadana naye panguva iyoyo ndichamuti Tanaka. Tanaka anga ari mukomana asina hake zvakawanda zvinoshamisa muupenyu hwake. Aishanda pakambani pasisi vake, ari iye aiva supervisor kikiki. Kwaniko vaingomushandisawo zvavo, vaingoda hama yokushanda pakambani pavo yavanotrasta uye vachiitisa yose yavada, nokuti mari yavaimupa yaiva shoma tichitarisa mari yavaiva nayo uye yaiitwa nekambani iyi. Apa ari iye anoshingirira siku nesikati kuti zviite pakambani apa. Rudo rwakapisa naTanaka zvokuti ndakaona tazoitawo yedu mari nedu makambani zvedu. When his parents separated, baba vake vakaroora umwe mukadzi, mai vakanoroorwawo neumwe murume. Both parents were now focusing on their new lives, forgetting Tanaka uyu. Zvinova zvakaita akandidzwane kuhama dzababa vake kusvika azotorwa nasisi vake, mwana womukoma wababa vake, vanova vapfumi kwazvo kana tichitaura zvemari. Ipapo ndo paigere chaipo. Why ndamboti vaimushandisa kumusoro uko? Nekuti nemari yose yavaiva nayo vakatadza kumuendesa kuchikoro kwaaida kuenda kucollege, nokuti form 4 anga akanyora kare akapasa with flying colors. Vatete, moyo wangu ukurwadza chaiko ndichinyora nyaya iyi. Nyaya dzose dzeupenyu hwake akandiudza.
ini zvimwewo ndakazvionerawo zveshuwa kuti paive nenyaya chaizvo. Mwoyo wangu wakaanza kuda kumira naye muupenyu, kuva supportive kusvika abudira, nokuti no one has ever done that for him. Tandakaida zvokunamata, which is one thing chandakafarira, because I've always prayed to God for a God fearing man. Uye pakarekta apa anga akanyarara zvake mwana iyeye aine unhu chaiwo wakanaka. Ndakasvika pakumuzivisa kuna amai vangu vakamufarira. Ndakavaudza kuti amai, ndakamirira kuwana kosi yokuita, ndafunga kubetsera mukomana wangu kuita zvemabhizinesi. Tanaka aive neprojekti yemabroila yaiita hake, saka ndaida kumubetsera kuti kure, kwete kuti ini ndaive nemari ba, haabodo, kutobetsera nezvandaikwanisa nazvo chaiko, nekuti airatidza kuva nepotential. Takuda kusvika muna December 2023, ndakafunga kuti taigona kuita mari kana tikaita huku dzemabroila dzakawanda. Manje problem yaiva mari, saka ndakafunga nyaya yokuti toita loan tiwedzere huku tiite kana 400 chaidzo. Mandakanga makuudzai kuti Tanaka aigara pagaraji pane kambani yasisi vake kurengi yedhorobha rataigara iri, muzirumu rakafa mawindo, rokuti nguva yemosquito dzaizara kuruma munhu semunhu imi tete. So pagaraji apa paiva nemamwe marumu ari empty, ndo ataida kuzoisira huku dzemuwando. Yes. Unoziva nazvino ndofunga kuti dai ndisina kuuya neidea yekutora loan iyi, dai ndiripi nelife yangu. Asi dai ndakangosiya zvekuda kubatsira mukomana asina kundiurora, ndakaita zvechikoro, pazvaizoitira ipapo pacho ndichifunga mai vangu vakamira neni kuti ndipase maths, uye vaingondirayira kana mukana wekuita zvechikoro uchipo ndiubatisise. Baba vangu vaigaro ndiimbira song yakila yekuti uchazofunga chikorobu warasa mvura, hauteereri kana ndichikutsiura, mukana inguva inopfuura. Nazvino ndongozvidemba ndichiti dai kunova kufunga kwebenzi, wangu mukana wekuenda kuchikoro wakapfuura, pamwe uchazouya zvawo, asi noti pazera chairo randaifanirwa kuita nezvazvo. Back to my story, ndakataura naTanaka zvekutora loan, akabvuma hake, sezvo iye aiva kubasa. Akanditi ndipinde mutown kunotsvaka kambani yatingatora loan. Mufunge makambani ose aiti mucivil servant omunhu ane maproperties semota iri muzita mako, o equivalent kumari yaunoda kutora. Ndakamboita give up nezvese zveloan because tese tanga tisina zvaidiwa. Mufunge tete dai ndakaziva panguva iyoyo takasiyana nazvo zveloan izvi, asi takaramba tichisimbisana kutsvaka imwe kambani ngatibatsira. Hino rimwe zuva ndakazosvika pane imwe kambani yandichati Garikai Loan Company. Kambani iyi yaiaccommodata everyone, including isu anapuna. Yaingoda guarantor ari mucivil servant nekwaanogara chete. Ndakafunga mai vangu vaiva teacher kuti vaizotibatsira chete. Ini naTanaka takaudza mai vangu nyaya iripo kuti taida anotimirira saguarantor totora loan ye$1,000 US dollars. Vakabvuma havo nekuti panguva iyoyo zveshuwa taiziva zvataiita chaiko. Amai vangu vakauya nepayslip yavo ndokutimirira hedu mari takapuwa. Project yokuti tikaita December ikasvika huku 400 dzikatengwa dzikapera dzose, mari yeloan tikadzosera, tikasara neimwe profit yedu. Amai vakafara nazvo, ini ndakafara nekuti takatombodyawo zvinonaka mazuva acho. Gore ra2024 takafunga kukudza project uye kuti titsvake nzvimbo huru yekuitira project yedu, uye nekugadzira cage hombe dzinotakura huku 100 kumusoro nekuzasi. Tanaka akawana garaji repanext nepasister vake vaisada havo rent yakawanda. Vakataurana pakuzivana sezvo vaive vavakidzani. Asizve kuti tiite project hombe iyi yataida, yaida zveimwe mari, nokuti yataiva taita profit pekutanga yaizakwana, so takaruka zano rekutora imwe loan. Hazvina kutinetsa nekuti trust kukamba neloan nekuna mai taiva nayo, sezvo taiva tabudirira kekutanga paya. Takaita saizvozvo, this time takatora $2,000 ndokutanga project yedu, tikaita huku dzedu in batches. Pakazotangira dambudziko ndepano. Tanaka akati kuti timire nechinhu chimwe chinounza mari hazviiti, taifanira kutsvaka zvimwe zvokuita zvinounza mari, kwete kumira kasalari kake kekubasa uyezve mari yehuku.
sezvo taive tasarigwa nekamwe kamari, indakati ndakuita hangu zvekutenga mabrazilian wig kuJoburg otumirwa naRana ndotengesa. Zvinova zvinhu zvandakatanga kuita zvikatanga kufamba. Uye akazouya rimwe zuva achiti baby, ndafunga idea imwe inounza mari. Ndandisina kukuudza kuti kambani yaSisi yaita zvekugadzira maroofing sheet. Iye akati aida kutengesa mazen'e asiri pakambani paSisi vake nekuti vamwe makastoma aizotora kuguta guru kwaiwanikwa mazen'e acho. So Tanaka aiva awana supplier ari cheap kubva kune rimwe guta aiva muChinese. So iye akati afunga kuita kambani yake otora hake makastoma aye hake. Ndakambomuonesa kuti hazvizvonetsi here nasista vake. Akati hanti aisatora makastoma avo. Tanaka akaita sokudaro ndokutanga kutora makastoma aya. Aita hake madhiri ake achiri kushanda pakambani paSisi vake. Tete zvakaoma, Tanaka akaramba achingoverengera kusiya basa. Ndakangozive kuti Tanaka akutora even chero makastoma aSisi vake. Mufunge, we are now suffering because of the 2 customers that he took. Chakaita abate, supplier akanonoka kunza material iye. Customer ndokufondera sister vaTanaka kuti patowane mazuva zvinhu zvisati zvaita sarini vachinonoka kudaro. Sisi vakabva vaudza customer kuti hapana order yavainge vanayo panguva iyoyo inoda kuitirwa munhu pabasa pavo. Customer yakauya pakambani kuzoona sister kuvaratidza evidence kuti akaisa order. Ipapo ndopakatanga dambudziko nekuti sister vaTanaka vakaona sekunge Tanaka akabvira kare achiba mari uye nemakastoma. Vakafunga zvakare kuti project yehuku iya akaita nemari yekuvabira. Vakatuma malori avo akasimudza huku dziye dzeproject. Zvose ndokubva vatora chikafu chadzo nezvose zvaishandiswa pahuku idzi vakaindisa kwatisingazivi nazvino. Handiti ndamboti Tanaka ainge akuitawo zvake zvamarata. Ainge akatotsvakawo kanzvimbo kake kekutengesera marata murengi yedhorobha iri. Aiva akaisa marata ekutengesa kuhardware ikoko nezvipikiri zvakasiyana mhando. Tete ndati zvakanokumbiwa zvose ndokupinda murumu yaaigara ndokutora mari yose yaivamo yesalary yemwedzi iwowo yavanga vamupa, imwe yeloni neimwe yeloni yakasara. Ndati vakatora zvese chero foni kusara asina kana chinhu. Ndati tete ndanga ndakuudza here kuti pakutora leni yeipiri apa nekuda kwekuti yaiva yakawanda yaida 3 guarantors. So takaisa mama vangu, vatete vangu nesi navamwe elder vekuchechi kwaienda vaimutrust. Regai ndimbochema hangu. Zvakaoma, nhama yacho iyi nezera rangu hazvienderani ini. Ndaita mudiki ini padambudziko iri. Sister vake vakandifonera ndiri mutown ndichitengesa mawigi angu. Ko indaigoziva kuti pane nyaya hombe. Ndakadayira nhare nemufaro konditetezve. Vakandibvunza kuti ndaivepi, ndikavaudza pandaiva vakati vari kusvikapo. Nenguva isipi vainge vasvika zvavo neganda rakageza neGD6 yavo. Ndakanzi ndipinde mumota ndokupinda ndichifuratira wena. She started driving zvavo. Takabvunzana mufaro but she didn't seem happy. Vakazonditi iwe nemukomana wako Tanaka maita basa rekundibiraka. Ndakashamiswa nazvo sezvinhu zvandanga ndisina kutarisira. Vakabva vati vaizotisungisa ndikasataura chokwadi. Zvokwadi ini zvizhinji ndaisaziva hangu. Ndakataura kuti vabvunze hanzvadzi yavo. Vakaradza kusafara neni, vakataura mashoko ekutuka andisingakangamwi. Vakati nemukomana wangu tichatambura uye tichaona nhamo isipo pasi pano. Zvokwadi these words anorira musoro mangu and I think nhamo iyi ndakuiona manje. So Tanaka akazodzoka mangwana acho zuva rovira achiti zvinhu zvese zvebusiness zvainge zvatorwa uye vainge vatarisa marecords, macompany records vachida kuona kuti painge pasina imwe mari here yakaba kumashure iki. Zvakaonekwa kuti painge pasina kunze kwekungotora customer iyoyo. Tanaka akati aizotaura navo vadzose huku, marata, zvipikiri uye mari nefoni yezvavainge vamutorera. Asi promise iyi yekudzosa zvinhu haina kuzadzisiwa. Yakava mwedzi miviri chaiyo tichitambura uku stress yeloni yatakatora yaida kubhadharwa nemainstallations ayo. Takagara pasi tikafunga kuti zvazvadai toita sei tiwane kudzosera mari yeloni iyi. Uku mabasa aisawanikwa zvekumhanya. Ukariwana aiva $70 per month isingakwani kana kubhadhara installment yacho. Takafunga kuti kokana tikaita business rimwe rekubika sadza mutown, yanga iri idea yakanaka. Asizve mari yekuita business racho painge
pasina. Tanaka akauya nemufungo wekutora imwezve mari kuloan company iya. Vekambani yacho vakabvuma ndokumupa 800. Vakati chero aida kuwedzera aiwedzera hake imwezve. Takatanga bhizinesi rekubika sadza nekutengesa hembezve dzataiva tahodha kuZambia. Wanikwe raive bhizinesi roitwa naeveryone mutown. So raiunza mari inokwana kubhadhara installment iyazve apa yaive yawedzera kukura. Nyaya yose yakaitika yaTanaka nasisi vake tainge taudza vabereki vedu tose. Mai vangu vakati vaizomira neni nyangwe zvodini. Tanaka vake baba vakamupa lori rakafa zvikanzi agadzirise atange zvehiring. Ndakaudza Tanaka kuti kugadzirisa lori zvaisaita sezvo taiziva kuti raida mari yakawanda sekuti ringe rofamba. Tete Tanaka akaenda nerweseri risingazivi ndokutora zveimwe 1000 kwakutanga kugadzirisa lori iya tete. Ndati 1000 yese yakapera pakugadzirira chimugwedze chiya chelori asi harina kunaka. Raitoda mamwe mapatsi zve uku mari hasisina. Belief aive kuti pamwe zvichanaka. Akatanga kurityikaira mutown oita mari naro. Pazvakakona ndopakazondiudza zvese zvainge aita mukusaziva kwangu. Ndakapera simba nazvo. Mwedzi yakapera tichizama kutsvaka mari asi zvakaramba zvikataka kutadza kubhadhara mainstallments aya. Vekambani yeloni vakasvika pakutanga kubatira magarantor mari dzavo dzesalary dzichipinda. Vakatanga nditete vangu ini kuchitevera mai vangu kwakazouya elder vaya vekuchechi. Amai vangu vakati zvichanaka rimwe zuva. Elder vekuchechi vakati Mwari anoziva zuva raachazvigadzira. Tete vangu ini hanzvadzi dzababa vangu ndo vaidya magaka mambishi chaiwo. Taitukwa zvekuti ndaisara ndine confusion ndisisazivi zvekuita. Uko amai vangu vaiti ndiite hangu zvekudzokera kuchikoro asi ndikaona zvisingaiti ndaisazofokasa nekuda kwestress yandaive nayo iyi. Uye vaizondiisa kuchikoro kwacho nei ivo vaibatirwa mari yose neloni. Uku tete vaingochema vanoda mari yavo otherwise nyaya iyi vaiudza baba vangu nehama dzese. Baba vangu was a no-go area. Ndakanga ndakangogara ndichidemba dai hangu ndisina kusangana naTanaka uyu pamwe ndiripi nelife yangu izvozvi. Ndakazoona rimwe gurupu raikandiwa mabasa aidiwa vanhu kuSA aibhadhara 8000 rand. Paingodiwa agent fee chete. Ndakaona hari idea yakanaka because 8000 iyi yaizokwana kuti ndipewo avo vari kubatirwa mari dzavo zvishoma vawane kurarama. Passport ndanga ndatora nelicense class 4 nokuti ndakambozama kuda kuita zvekuenda kuUK nezvecaregiver izvi asi zvainonoka semunhu ari mudambudziko. Ndakafunga kuti ndikauya Joni ndikashanda uku ndichiita zvekufambira mapepa ekuenda kuUK zvaizova nyore. Tete ndaisaziva kuti Joni is not for the weak. Shame. Ndakataura naagent uya wemabasa akati nditumire agent fee yangu ndikamupa akati ndikwire ndiuye kuSA. Iye aigara kuJoburg. Amai vangu was supporting nelast coin ravo kuti ndiuye kuSA. Ndakasvikira kumba kweimwe sister yedu. Kuno kwandakagara 2 weeks ndokudzingwa nekuti basa rangu rainonoka. Agent achingotsika hanzi panodiwa waiver work permit nokuti mabasa ake aiva ekuvarungu. Ko akadi yake kumbozvitaura ndisati ndaya kuSouth Africa. Nai vedu chokwadi nhamo haibvi pane imwe. Uku wandaigara naye uyu akati kundichengeta aisakwanisa hake. So ndakabva ndokukumbira umwe musikana wandakangotaura naye nhamo dzangu kugara naye. Akabvuma hake asi zvakava zvenguva diki diki nokuti caretaker pamba ipapo akazopa mathreats achiti aizotidzinga tose sezvo tainge tisina kumudza nezvekugara kwedu tese nokuti pamba apa paisabvumira kuti pagare 2 people in 1 room. Musikana uyu wandaigara naye akabva ati iye kudzingwa aisada hake. Akabva andipa idea yekushare room nevamwe. Ndakaita saizvozvo kwakugara nomwe mukadzi aita zvekubika zvemukati zvemombe achitengesa anova akazondidzidzisa business iri. Ndikatanga kuitawo zvangu. Asi herino dambudziko kungoshandira rent yoga. Tete ndakazama asi zvoramba kubatana zvinhu zvacho. Kumusha mai vanomboora mwoyo vondituka zvinorwadza. Tete vakambotanga vachapopota iye zvino vangonyarara. Elder vanongoti let's pray. Chondirwadza pana tete vangu vaiva vatenga stand yavo yavaibhadhara zvishoma. Vakasvika pakuitorerwa votadzawo kuibhadhara sezvo vaibatirwa mari neloni. Vakatama kwavaigara
kuenda kuti chipo. Tanaka ndakazomuwanira basa kumapurazi kuLimpopo, asi akasiya basa racho achiti rairwadza, asi hake ave nework permit, asi achiri kungokanga nhamo nekuti mabasa anonetsa. Nhama yese iyi yakandiremera ndikazoramba Tanaka, noti nekuti tainetsa naBoto, nokuti ndaiona kuti aindidzosera kumashure chaiko nelife. Ndakazomupa 4,000 rand achiti ane business raida kuita ikoko kuLimpopo, asi akabva avharwa mari yose. Apaiva kati achaidzosa ndobhadhara renti yangu yandainge ndisina kubhadhara, sezvo ainge ati aidzosa mari yacho nekukasira. Izvi zvakandiomesera kuti we're going nowhere naTanaka, ndikabva ndamuramba. Ndakabva ndawana umwe mukomana ndikamudza zvaitika kwandiri, tikadanana, then engaged me, ndikafara chose nokuti mukomana uyu life yake iri nani, anoratidza kuti hatizofi nenzara. Asi zvehe rino dambudziko, mumwe musi we had a small argument over nothing, ndakarohwa gwati rekuti ndakaona nyaredzi masikati chaivo. Tete zvakaoma, ndakabva ndaziva kuti chero ndikarohwa nemukomana uyu ndaizongorohwa chete, ndakabva ndamuramba hangu. Now I want to focus on myself, not any man. Otherwise ndicharamba ndiriwe kuchema nekuda kweboys idzi. Anoramba achikumbira hake ruregerero, kumuda nomuda, asi fiye yekuzongoramba ndongova wekuchema in life ndoyandinayo hangu. Regai ndimbochema tete, ini ndaita mudiki padambudziko iri. Loni yekuZimbabwe iri kungokura izvezvi inenge yava kuma $10,000. Munamato wangu ndeyekuti dai ndawana kana sponsor zvake o connection kwaro, ndiende kuUK ndishande mari kwayo ndibhadhare loan iyo. Zvokwadi kukumbira rubatsiro tete, ndiwane kubatsirika ndatambura ini. Sometimes ndombofunga kufa chaiko nekuti vashandi vekukambani loan vakati loan iyi chingaipedza rufu rwangu chete, so ndikafa zvobva zvapera hazvo. Asi nekuda kwekunamata, sometimes I feel better hoping only one day God will remember me, nekuti ndogara kuvakumbira ruregerero nepese pandakatadza. Dzidziso kune vese vechidiki, please focus on school, musafunge kumbotsvaka mari before finishing your education. Unogona kuwana zviminga mupini seni kudai zvikaendwa. Thank you, ndopaperera nyaya yangu. Guys, regai timbotaura nyaya iyi. One thing that I'm seeing pana Heidi ndechekuti she's bringing in a masculine energy. I think we need to unlearn zvimwe zvinhu. Let's unlearn zvimwe zvatakabata, zvatakakura tichiona kuti semukadzi kana kuti semusikana unofanira kuprovide, uchiona maidea dai. That's masculine energy. Rega murume aite. Imagine kuti wese musikana unenge uchiti mukomana wangu ndomuda, rega ndimupe izvi, rega ndimuite izvi. But vasikana, we need to have boundaries. And mukomana uyu is just a boyfriend. Now you're bringing in your mother, now you are bringing in your sister, now you are bringing in your auntie. Anditi hanzvadzi yababa, vanhu vose vari kusafa pamusaka pekuti makaita decision yekutora mari. Ko togoitirei joint venture kana tiri mukomana nemusikana? Mungozvantaura, unoitirei joint venture uchibatsira mukomana, iwe uri musikana usina kuroorwa. You need to focus on your education. Like you said, kuti wakaita 3 sittings, ukapasa science, ukapasa maths. The next thing was to get educated, go to school. Moenda kuchikoro, moita course. Kana kuri kuti zvekunesi zvaramba because pane 3 sittings maenda kupoli. Focus on yourself. Pane kuti utange kuita zvima business nevanhu. Zvinova tete vacho vana sister yacho na yakatora zvese. Ko iyo sister yacho makadi kunomuratidza zvinhu zvemaloni makatoora. Kuti ado maloni akatakatora. Saka hapana mari yenyu yakabiwa, tokumbirawo mudzose zvinhu zvedu. I don't know, but vana vose vari kuona zvino musafasikana. We need to unlearn being a provider. Tikaenda kumaroles chaivo rega timbotsvaka maroles, magender roles, because you guys, you don't understand this. Men have been expected to be breadwinners, providing financially for their families. They are often seen as strong, stoic, and the decision makers. Think of the typical head of the household vibe. Guys, do you know kuti varume, they were created to be providers? They are the breadwinners. Ndiwo the heads. Ndiwo vanoita madecision ekuti todai. Madzimai mbotsikai mabreak panyaya yekuda kuita madecision uchirongera murume. Kazhinji kacho vakadzi ukaona mukadzi achiprovide, hani makazviona kuti kana mukadzi achiprovide but didn't know rent, didn't know it so, because you were not created to do those things. You are going to be his helper, but you are not the breadwinner of the family. Number one, know your position as a woman.
zvekuda kubatsira mukomana izvino mukomana akagoenda negwesera akanotora zvemwe loni zvichireva kuti mai vako vari kuramba vachienda pamuwana. Ngatizviregei. Tinokutendai nekuona chironga komaita. Mwari akuita zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Since ndisiri kuposta throughout the entire week ndine nyaya dzakati wandei, saka ndokumbira kuti muite patience nyaya dzenyu ndichadziverenga. Kana muchiona ndadzikanganwa, just remind me. The other thing ndoda kuti mutiudze kuti this coming year 2026, what do you expect to see? Toda kuti tiite nechirungu zvakare, because we see kuti we are missing on a lot of things. Pane vanhu vazhinji vari kuda kuteerera but they cannot understand English. But what else would you want to see on this channel? Mungotipa feedback yatiti your wish is my command. Tinokutendai nekuona chironga komaita. Mwari akuitirei zvakanaka. Tichadzoka zvakare zuva ramangwana. Ndatenda. Bye bye.